Teach Catch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teach Catch MTV, tinodzifambira. Gati ombere edu titange nyaya iyi atiti Pamsore muri kwatauze vamutede ndizvo zviya mutoi vamutoi tisitaka kudaidza kudare kuno kubudikidza ngekuwirana kwetakaita patakabva padare riya patakapedzisira kubva panapa muchiti tikamupa date rekuti musi wa30 mwedzi wakapfuura ndo pamuchabhadhara zvinhu zvekwa1000 mombe dzekwa1000. Saka nokudaro hamuna kuzoyaba kudare rino muchitaura kuti makundikana sei kana kuti maapapi, manga makangonyarara. Ndo saka takazodecide kumufonera kuti dzokai kudare kuno kune mhuri yekwa1000 yacho iri pano, tinzwe kuti chinyi chiri kutadzisa kuti muripe Ngozi a1000 pamusoro edare. Ini handina Ngozi kwangu. muri kutaura kuti nyaya ino inofanira kuti itangiswe futi ere takaipedza? Haina kupera because ini ndakati anaombouraya munhu. Ndakati ini ndapererwa achidi n'anga achadini ati handina kumbouraya munhu, handina Ngozi pakumba kwangu ini. Anga pamusoro angava ari ani akasaina achisendera kuti achabhadhara zvinhu pabhuku iri? Ndakati inini ndapererwa mukandisayinisa. Angava ani akasaina bhuku iri? Toda kuti tibatsirane panapa handitika hatisi pakurwa kana kuti tiri kucriminal court kwekuti tingatsvake maloya kuende kudare ramambo. Dare ramambo haridiwi maloya ba. Pfungwa dzamakuda kuratidza dare ndedzeuloya. But regai ndikubvunzei mubvunzo, makambouyawo here mudare rino ramambo Mutambara? Pamakauya mudare rino manga muchiuya nenhau yei? Yekuti ndakauraya 1000. Makanga muchiuya nenhau yekuti makauraya 1000. Anga akuudzai kuti makauraya 1000 ndiani? Pani waibudirwa muroora wangu. Muroora wenyu ndiye waibudirwa? Anokamani asi ropa rangu. Asi muri kumuti muroora wenyu? Muroora asana kamani naye apa kana ndino kana ndakauraya 1000. Right, ndiye waibudirwa ndizvo. Asi mungabvumawo here kuti nyaya ineyi yakambotongwa mudare ramambo Mutambara rinei? Yakambotongwa here. Peyakatongwa muchacherechedza here kuti kune kwakatoendwa kwakafambwa kuti kuoneke chokwadi chekuti mungadaro makauraya munhu here kana kuti hamuna? Kune here kwakamboendwa kana kuti hakuna? Kune kwakaendwa. Mwabveyo hamuna here kudzoke pachangamire pano muchiti shuwa kwetabva mambo ndazwa, mukasvike pamakasaina imi muchibvuma kuti ndinobhadhara zviro zvekwani zvekwa1000. Zvorova kuti kune rimwe dare remwakazoenda imwe mukafunge zvakanaka kuti inini handina kuuraya munhu, but kwakafambwa kuriko. Muri kuti nguva yese yakapedza dare rineiri anga ari mahumbwe here aiitwa ngedare peraifamba muchiobude Chipinge. I understand imwe mwakaende kwambuya Mbeure muine mpurisa ramambo Mutambara rinozi Jinga, nenyaya yekuti nhasi hatinaye pano, asi mwakaende kwaMbeure, kobude kwaMbeure iyo mukadzoka Jinga akapachangamire feedback tese tiripo, mukasimuka imwe mukaise runyoro rwenyu kusaine kuti ndicharipa, mukatipa nemadheti. Handizvo. Ini ndakati inini handina kumbouraya munhu. Saka chamaisaina, mirai baba, chamaisaina imi pabhuku rasekretari iri muchiti ndichazobhadhara musi wakati, makanga makabatirwa demo here kana pfuti? Handi ndakanyora baba. Ndakangozisaini tiri kunyora izvo ngokuti kubatwa ndadini kubatwa zvangu, asina hapana chendinoziya, ndapererwa inini. Handina kumbouraya munhu ba.
zikazisaina apa. Utamize maoko. Sorry. Ini kan ini Ngozi ndinofanira hangu pamusoro Mutoi. baba. Tikuzwisa zvekutaura. Muruti mima hamuna Ngozi hamuna. Handina Ngozi bai hamuna kupera mai kuma. Handina Ngozi bai. Chizwai mirai baba tibatsirane. Newe dare vese vanoteerera. Baba ava kana vasina kuuraya munhu tinoziva kuti pachianhu chedu patsika dzechianhu kana munhu akauraya munhu changamire anobhadharise anozi matsukaropa. Murume uyo wakatouya nemombe pano yematsvukaropa mufunge henyu achipa changamire. Asi ndiri kubvunza kuti haiuya nemombe yematsvukaropa achangamire, waiuya nematsvukaropa ekuti wakauraya ani? Ndakati inini muda mombe andizve muone mwana ina handina kuuraya munhu, mwembe yangu irapa akatora acho aripo anambouraya munhu bainini. Handina kumbouraya munhu asi but I respect changamire anambouraya munhu ba. Kuti mombe yozotorwa kuchiita chaitika kuti yozotorwa. Kuti mombe yozotorwa kumba kwenyu chiita chaitika. Zvizvo zvakaitika. Mamba akatuma vanhu here kana kuti mimi makadaidza vanhu. Chii chakaitika ipa? Imini ndakaya panapa ndichiti ina hana kumbouraya munhu. Zvese zvitaurwa hana kumbouraya munhu. Baba haisi nyaya yekuuraya. Pabvunza mudare mapazwa here. Hazi musati mombe yenyu isati yabve kumba kwenyu kwaMutoi ichizouya pano pachifi Mutambara. Chii chakaitika? Ndi changamire akauyeyo kotora here kana kuti chii chakaitika? Kwete zvekuuraya, chii chakaitika mombe yenyu kuti izouya pano? Kuti izoya panapa ndakataura changamire kuti inini ndinomutomu respectai matibode mombe mone mwana asi ini handina kuuraya munhu ba. Mombe yangu bhuku mangu haigurwiba chekuti ai mombe yangu kusvika ndikadine mhosva handina mhosva bai anombouraya munhu ba. Pandakauraya munhu Ngozi ndiye ichandiunza panapa kuti nditsvakire vanhu ekwakati. Mombe yangu mubhuku mangu haigurwi mupazwa mubhuku mangu haigurwi. Ndinozoya panapa ini ndodauya kwanhingi ari papi ndine Ngozi ine kwakura Ngozi bai handina kuzvidza mambo bai ningi vakatora kuti vakatora ndichitini Hadi makasunga here imi. ani ndakasunga ndichiti kudini vakatora chavari apa. Mukuru ndabvunza ndichiti musati mombe yenyu isati yauya pachangamire handiti ndimwe here makati mambotumai anhu atore mombe kana kuti handimwe? Mwamba akati ndimwe here mwakati tumai vanhu vatore mombe kana kuti hamusirimwe? ndati mambo akati mombe yangu. Baba ndokumbira mundipindure zvandiri kubvunza. Handitika haisi hondo baba Mutoi. Haisi hondo. Mambo akati ndida muone mwana yangu. Ndobva ndati imimi mouya kudanga kwenyu ndizvo. Ngatiuya Mutori. Mouya igara kudanga kwenyu ndizvo. Handitika ichizi ngechi matsukaropa. Matsukaropa. Ndisina kumbobva ndamboita ba. Izvozvo baba yanga ichizi ndeye matsukaropa. Mobva mati henyu imimi muchiziva kuti hamuna kuuraya, mobva manakirwa nekupa changamire mombe. Akatora mombe yacho anozvizva ndakataura. Ndiri kuti inini changamire akaise puresha here yekuti ndore mombe yangu kana ndimwe akatouya kutore mombe yenyu iya? Ndati akatora acho akataura zvotakataura mombe yangu bata basi mombe ina handina Ngozi kwako munhu hana kumbouraya munhu bainini. Mutoi iwe petakataura nyaya pano wakati ndiani muroyi wakandisire zviro. Ini ndakati pane zvandakambobvisa kushopo kwangu zvakaiswa ndinhingi. Wakataura ndichororo. Ndozve mukaenda kungangana chororo ndiani wakabatwa? Uzi muroyi wakauraya munhu ndiani? inini kuuraya munhu inini. Ndati ndiani wakazi wakabatwa? Wakabatwa ndiani? Akabatini kwazi bikatwa. Baba Mutoi. Toda kuti tingotaura zvinhu zvisiri zvekufadza madziso anhu. Ndizvozvo. Asi zviri zvekuti dare ridini rienderere mberi. Ndofunga tikabvunze mubvunzo kuti zita renyu ndiani, mondidaira muchiti ndinozi Mutoi kana ndinozi Mutupira. Handitika tinopinde kufambe zvakanaka. Ndikabvunze kuti munozi ani, mondiudza imimi muchiti ini mwana wangu ini nokutanga unozi Nhingi. Tingati here mwapindura mubvunzo tichidaro? Mune muri kundiudzawo nyaya yenyu yakasiyana nemibvunzo iri kudini? Iri kubvunzwa. Ndofunga tikadaire mubvunzo iri kubvunzwa tinofambe zvakanaka. Changamire ari kubvunza panapa echiti imimi makauya pano
mukasungisa chiororo muchiti mhepo iri kubatwa yese iyi ndakaisirwa ndichiororo. Chiororo auya pano takatofamba nemwimwi. Nyaya ikasarire kwemuri yaMutoi. Chiororo akapemberana nhasi uno mune chikwerete naye chamakasainira futi chekuripira chiororo kuti ndamupumha. Ini ndakati inini ndapererwa mazwai. Ndapererwa zviri kuitika izvi ndapana chendinoziya baini ndapererwa hangu. Sekretari kwatonyere gwaro rako ili. Saka waipumire chiororo kuti azoti ndode mombe. Wakasa kunyarira ngekuti wanga wapomera. Anditi wakataura ndi chiororo kwasvika kwakupembera. Une mombe yake futi chiororo. Saka toti ndi Nini Ngozi ndinozoipa ndinoya panapa kuti ndine Ngozi anoenda tambudzika ndo zvinoitwa Ngozi. Modo pamusoro. Anhu api? Pamusoro ibaba. Baba. Pamusoro i. Muri kutaura kuti imwe modo kufundisa mambo zvekuita munyika yake. Omusiya mwechindo uraya anhu mwechiuraya. Anhu asi dzimwe dzenguva mune mishonga yekutsitika ka. Haakasika abuda nacho kana unosvike pakufa anozobudira ana enyu anozosara. Tochindomusiya kuti Ngozi ngaitenga yakudomba kwenyu. Patombobude chiro chinotombotaura apa kuti mwakauraya munhu. Ndozvamuri kutaura here? Chinobudire kumba kusi kwangu. Andinokama nawe here apo. Chakabuda achina kutaura zita renyu here? Achina here kutaura zita renyu? Ndati nyaya yetu yakatanga. Answer the question. Chiri kutaura. Chakataura zita renyu zve? Kuti ndiyo mwakauraya. Mambo akadini? Akagutsikana here ngesvikiro raibuda basi. Nyaya yacho yakatangirwa pakati. Mambo akagutsikana. Takamboenda kutanga zviri kuitika izvi manga inoziya yakati izvo achibudisi chega chinoda kufembwa. Tikafemba takahayanga ndimai pacho ndinayo kunga kwenda kaenda tikahayanga ngekuisa muchamu ikafemba inotiita chakatiita kuti so mupambo hauna mhosva ba. Tinokumbira baba Mutoi kuti musadzosera dare rino kumashure because pese ikweyo takabveyo tikatsvagawo nepese patinogona napo tikamuendesa kuti takamuendesa rakatorere nyaya pakati ndakaitotsanangure kuti akatangira pachieza mukandirambidza imweni Chezwa nemaminutes kuti atangoenda. Muchimiziya kuti nyaya yechitanga chiza anga ari padare panapa. Yakutanga yanga simudare yanga iri pacheza. Muchimiziya kuti cheza akapa umbo hwake hwenyaya iyi panapa. Cheza ane maminutes kwese kuti kwakatangire nyaya nezvitakamboita ndine mbari dzakawanda dzida doto ukireme mudare munomu dzakabvisa kunanga. Nanga tikahayanga ngari kufembe chiro ichi muchamwangu. Baba Mutoi. Tikataura kuti itai kuti sori ndini ndozi ningi. Baba Mutoi. Nyaya ikatadzwa ndisabhuku. Ikauye kuna mambo kunoku. Chero dai sabhuku akatipe maminutes. Isu tinoedzawo nepatinogona napo kuita justice. Handizvere? Kutsvaga matsvakirire etinofanira kuita. Handizvere? Tisingateedzi umombo hwakabude uko because dzimwe dzenguva unonga hwechinyepa. Saka mambo akateedza akaedza kuita justice. Akafamba akamuise kun'anga dziri kure kure kuchipinge kuti paende kobude chokwadi. Chezo mashure muchiti pamwe makambochena mukanyeperwa muchibatwawo muchiita sei. But mambo akati zvese izvo ndokuti chokwadi chibudo kuti ichokwadi here kuti baba imwi mune ropa remuna romaoko mwenyu. Mukaenda kuchipinge mukanobatwa. Then mukadzoka panapa mambo zvikasvike nemombe dzacho dzikataurwa handizvere dzaindoripirwa vanhu ekwa1000. Ari kutodziziya dzakanyorwa mubhukumo. Handizvere? Imwe mukati muchabhadhara mombe idzodzo. Ndakati inini ndapererwa ngenyaya iyi because ini hapana chandinoziya ndapererwa. Chazvinoita baba. Munoziya kuti imhosva kuchinja pamberi pedare. Imwe makambosainire dare makasainawo maminutes muchishandisa mambo kuenda kwese kwemaienda. Munoziya kuti imhosva kuti mosaina chinyorwa chekuti zvechokwadi ndatenda kuti mhosva iyi dzakamonera. Mosaina mubhuku rino ramambo iro. Handizvere? Then after kuti signature dzawo vakasaina kuti paoneke kuti ndakati ndapererwa ngenyaya iyi ndapererwa. Baba mwachisaina kuti munoripa pabva pachinyore magwaro wapererwa iwowe saina apa. Maisainire chini. Umbo mirai baba dai tikanyaende kudare ripi rotongwa ndi mambo upi. Dare rine irika harina mhosva. Imimi baba imimi makabvuma ngekuti makabhadhara matsvukaropa mombe yenyu nhasi iri panapa. Handibvisi mubhuku mangu banina nyaya ndinayo inini. Saka pano muri kuyofudzirwa here ndichangamire? Mati? Pano muri kuyofudzirwa ndichangamire here? Akatora chindakatara kuti changamire ude mombe. Ndati pano handina ropa inini. Handina kumbouraya munhu ba inini. Handina kumbouraya munhu ba inini. Asi ndikubvunza kuti chimaisainira mufundo. Ndakati inini ndapererwa.
ndapererwa Hati maierenga here zviri apa kusaina kumaita kutaura kuti maona kuti zviri apa ngeizo makusaina kuti ndabvuma kuti zvakadai ini ndinoziva panapa ngengozi handinoti panhinge papi handina ng'ombe dzedu dzinobvisa ndikazivi chiro saka maisainiri handibvisi chiro bainini handina ngozi handinambouraya munhu bainini munoziva zvinhu zviri chekuti makasaina apa kuti mabvuma kuti makazviita mukabvise mombe yematsuka ropa matsuka kwacho ndakauraya munuku wacho handina munhu ndakambouraya bainini maibvisire saka imi kukubvisa kwemaita maiti munhu kubvisire chi handibvisi mubhuku mangu ba mombe iyi ndakaita mubhuku mangu zviri kubvunzwa mutoi zviri kuzi mombe yenyu imimi yakauya kuitei kuno bvunzai kuti akaya kutora musandibvunze mubvunzo baba ndati mombe yenyu yemakapa changamire yakauya kuitei kuno yakauya kuvhakacha here zvinoita anhu zviya asi ndakavapa ndichitaura takakumbira here ndikukumbirawo mombe kwemunhu changamire akati ndipe mombe yangu anoona kuti mimi ndimi makatofona muchitaurira mutaipi kuti uya mutori mombe yandanayo mombe dziya dzabva mugomo tume wakomana unozotora mombe ndakatanga kuioneni kutangai nyaya iyi handiizii nyaya handiizii bai nyaya iyi handiizii madzoka mukazangotsvake mombe kuti dziuye mukazofona kuti uya mutori makaya kutora chi ndakataurira kuti abvunzei toda kuti tifambire mberi panyaya yenyu baba tauraitete akauya akabvise mombe yawo yematsukaro pautongi hwechivanhu chamangu hwechivanhu kuvati vakabvuma mhosva yavo zvinoreva kuti kana vakabvuma mhosva yavo vamutoyavo chinhu chiri kuvarwadza chete kubva mudunhu renu asi kubvuma mhosva yavo vakadini vakabvuma zvino mambo kana achinge ataura kuti vabvuma mhosva yavo nezvinhu zvavakaita mutongo vanokugashira asi kana vakasakugashira vamutoya kana vakanzi kudai mudunhu ramambo kuti vasingadi mambo unoziva zvekuita kuti vabude mudunhu saka izvo zvavanganzvenga havo kudai asi kana vakatobvisa mombe yavo vakasainira kuti vabvisa mombe that's admission of saka mambo kuchivanhu unogona kuti maunaira unega vanhu aunogona twana tosekuufambona saka ndikudi mumutunhu mangu saka vakambowanda havo asi kana vakatobvisa mombe vachikaroko vakatozuma mhosva nekuti munhu anoziva chemutemo anosina kuunayo munhu unoibvisire nyumba vakasungwa maoko vakasungwa muromo ndiani akaenda kunanga kwavo ndiani akabvisa kunanga kwavo vakaenda kumapurisa kunondapirwa mombe Abdul, munoda here kuripa kana kuti hamudi? inini handina kuuraya munhu Taura chinhu chimwe. Munoda here kuripa kana kuti hamudi? yanibvunza mutoi nguva iri kwei inini handina ngozi baini baba ngozi hamuna ndomboti ngozi hamuna handiti munoda here kuripa kana kuti hamudi handiripi chiro chendisina baini munoda here kuripa kana kuti hamudi hongu kana kwete ndio anza chete yatiri kutarisira baba ndiri kuripeiko ndati munoda here kuripa kana kuti hamudi tiri kudawo hongu kana kwete dare rione kupfuurira mberi munoda here kuripa kana kuti hamudi Mambo open judgment. ini hapana chindiri kuripa baba ndirikupindura handiti ndinoda alright muri kuudzirwa mhinduro nemudare kuti ndinoda kana kuti handidi ndo mhinduro mbiri dzendiri kuti asi ndaakubvunza zvekare baba mutoi changamire anobvunza anoti munoda here kuripa kana kuti hamudi ini handisi kuripe chiroba asi retinoite ngozi ndinaye parapa ndine inini kuti amana anhu woye ndine ngozi handishupa tsvakiroyo kanhingi
Tiri kubuda yacho iyo. Kwandini kunze pendiri, iwe pendiri. Ndinofunga munonga maakutonga dare. Kana Achitonga ini. maakutonga dare kana mambo akubvunza mubvunzo umwe chete. Maifanira kupa anza kuna mambo. Handizvere. Kuti munoda here kuripa kana kuti hamudi. Ende zvinotiratidza pane mutauriri wabva uko wangachitaure zvakanaka kuti mambo ndiwo anozoziva kuti munhu wakadai ndomuita sei munzvimbo mwangu. Because already makatotenda kuti makapara mhosva. Mudunhu ramambo Mutambara mukatoapa mambo kuti mombe yenyu yematsoka ropa shuwa ndakatsvukise ropa munyika mwenyu. Handina kumbodaro. Mira izvi. Handina kudaro. Saka izvozvi saka zvirikuta kuti baba imwe zvese vakaende kotora vachivaripo vakatora ndikati handina kumbotsvikise ropa munyika mwenyu. Baba mune dambudziko rekuti tichitaura muna mwechidaira. Pandipe kuti tipedze kutaura mozodaira. Ikoko kakungwarangwara kekurumbe udere ukako pane something chemuna mwechide kuhwandisa. Mirai titaure then mozodaira. Handizvere. Mambo saka zvipeta kude kuenda mainge pekuti kuti tinototi muri tsotsi samuya atichamutembi kuti zvamunotaura ngezvechokwadi here because nhasi uno makutaura mudareno mwakuchinjira mambo futi kuti mambo imwe makatore chinyi mombe yangu ndisikadiba ndikati handiguri mubhuku ngechitsotsi handizvere. Saka zviro zvenyu zvese ngezvechinyi ngezvechitsotsi. Kana taide kumutemba kuti hamuzi kuuraya munhu kana kuti mirai baba handizvere kuti tizomutemba kuti muri straight muri chokwadi atichamutembi padare rino ba. Taakutoti mhosva munayo because kubva kumashure kwese makatenda mhosva yenyu. Handizvo nhasi maakuchinja semachinjire maakuita futi kuchinjira mambo kuti ng'ombe makatora imwimwe ndinotomuchengetesa panapa kusenzesa mambo machikuite bhoyi renyu rekumba kwenyiwo mambo ochifudze mombe yenyu panapa. Baba mune mhosva munzvimbo ineyi yamambo Mutambara kuuraya munhu nekuchengetesa mambo mombe yenyu kufudzisa mambo orambe tone mombe yenyu kufudze mombe yenyu mhosva dzenyu dzaturikidzana. Saka mambo uri kuti masoko ekupedzisira munoda here kuripa kana kuti hamudi then mambo otaura zvekuita because mambo anga handifi kuti ungagara nemabhinya muno makasayandira pepa rekuti imwe muri bhinya. Handisi bhinya ini. Tipindurai mambo ape judgment. Munoda here kuripa kana kuti hamudi. Tinoziva kuti munhu unotadza. Munhu unokwanise kuita zvimwe zvaanoita. But munhu kana akatenda mhosva yake nemutongo wake unoreruka. Chinoita kuti vanhu vazoome musoro kana kuti mambo aome musoro. Inyaya yekuome musoro pazviro zvaunenge wakatenda. Because chekutanga isusu kuti tizotaura nyaya yetinotaura nayo zvinotanga nhasi. Zvakabva kure kuti tisvika taine umboo hwekuti muri bhinya kuti titaure takasununguka kudai. Indaa yekuti makasaina kuti zvechiwa ndiri bhinya ende ndicharipa mombe idzodzo. Saka nhasi uno mautanga kuchinja nyaya padare rino iri. Zviri kubva kupi kuti mutanga kuzochinja nhasi. Saka mashoko amambo anoti sezvo alright kumashure kwese kwamaisaina mwega mwechiti mucharipa takazviona kuti makasaina tikape date kuti musi wa 30 mwedzi wakapera muchabhadhara iro ramakapfuura mwazofunga mwakumba kwenyu kuti handidi kuripira anhu ekwa1000 ba zvemuri kutaura kuti aiwa ngozi yacho ngaitanga yabuda imwe chitsipike ngozi yacho. Nhasi ino mambo uri kutaura achiti munoda here kuripa kana kuti hamudi. Mambo obva final judgment. Hapana ngozi ndiri kutsitika ini. Ndoti hamudi kuripa. Hapana ngozi ndiri kutsitika. Munoda here kuripa hatizvine kana isati yanyabuda hayo munoda here kuripa kana kuti hamudi. Kana kuti ayo. Uyu wamubvunzo wekupedzisira because mambo oramba futi kumashure. Mukadaira futi izvozvi takupa mambo nguva. Because hatinoswerera nyaya yenyu. Ini hapana chindiri kuripa baba. Hana kumuuraya munhu. Zvakanaka baba mwatopedza. Yes. Mambo. Asi vakambobvuma. Yes. Yes. Vakasaina. Umboo akadini vakazvisa. Ndo umboo hwamambo hwokuti vakasaina. Saka kana vari kuramba kuripa munhu ane unini. Yes. Nemwoyo wakaoma. Asi pane munhu amanikidzwa pane munhu amanikidzwa ari kuramba kuripa. Asi muri iyi iri kuda kuripa namambo wacho vanobvumidzwa kutora matanho nokuti kune vehurumende vanozikanwa vakatorejestwa vanogona kundoti vaendese mhuri kuchitobuda kana 1000 wacho kuti ataure ari pana vamutoi toendwa ikoko ivo vamutoi vachazobhadhara futi makosti ese. Mambo unotuma mupurisa wake nevanhu ivavo voenda ikoko nokuti hamugonira kusunga munhu mbira dzakondo kuti bhadhara kuri kuramba. Asi kune vehurumende vanozikanwa
vari kupisa mazuva ano kuti kana une nyaya dzako unoenda ikoko. Ivo vamusoi kana vachizvitemba vanofanira kutobhadharisa kutoti mhuri iyo iende ikoko. Kana vasingadi kubhadhara vemhuri vachabhadhara. Kana vamutoi vakanodyiwa ikoko vakanobatwa futi vari kutamba zvavari kuita kana vakazviita, asi kana vasina kuzviita vanongobuda vasina kuzviita. Handina kuzviita. Nokuti mambo haana kuenda kutanga kwavo kundotora mombe dzaikosi, asi kuti hapana futi pavakamhangara mambo kutora mombe dzangu kuti mapurisa ako atora mombe dzangu vakazviita. Endi pazvizvino kune geti rinei hapana kana pane umbowo hwekuti vakaripoti ndakatorerwa mombe yangu kutaura kuti vakati zvakaringana, but zvaringana pakuti vanovimbawo nokuti vanogona kutsika ngoro. Saka ngatipedzi mambo ngaabvumire mhuri iende kumangu eshe ekumusoro anozikanwa nehurumende kuti vanoongororwa. Kana vakabudawo ikoko zvadaro kuti kana vadzoka ikoko vanofanira kuziva kuti mambo wacho vakabudisa mombe vachirapa zvinezera kare rimwe nguva vachauya kuti vachiripazve pamusoro pemombe yavakaripa. Sangamire inini handina kumbodeuka Europa, handina Ngozi bai pamba pangu inini, handina Ngozi bai. Saka kuti unofana kutsvake mari muende futi kumweni. Aya achatsvake mari ba. Handina mari inotsvaka. Aiwa, handito kupumwa here, uri kuramba kacho. Tsvake mari uende nani. Sangamire handitsvaki mari bai, handina mhosva yandinayo. Hapana chori kutenda kai. Handina chendu kutenda, mari yangu yapera ngenyaya idzi manidzi. Sangamire. Iwo Mari yangu yapera. matano. Ndochitore matano. Unochiniswa siku. Iwo ndozoya ndokupe final judgment next week. So it's Saturday. Because hapana chori kumaka. Utori nini? Ozoya Saturday. But be very careful. Zvazvinoita kungoti Ngozi yakapusa chete. Dai Ngozi yakangwara yainangana nemunhu wakaita zviro zvake. Ndikutaura hamusi muri kunitaurira kaimimi. Dai yakangwara yainangana nemuridzi wezviro, but zvezvinoita babata tonga anhu akawanda pano. Muroyi haatendiba kuti ndiri chinyi. Ndiri muroyi, asi zvezvinoita pakupedzisira amanikwa unozoti ndiri chii? Ndiri muroyi. Bhozi anhu azhinji erudzi rwenyu imimi anonga aite zviro zvavo tasangana nawo muno. Anoite zviro zvavo apedza ochigwinya pakubata-bata. Muchacherechedza here padare rino ndichikubvunzai kuti baba pamasowe paya makazi kudii? Mamune bhande renyu rekare remanga vakabata rakazi kudii? Ndakakubvunzai makati kudii? Hamuzi kusvikira here ana 1000 mutoyi ari pamasowe. Handiti makanga muri kutsipika pamberi nekutsipika baba mutoyi. Asi chokwadi chadini hacho chichabude pachena. Hakusi kutsipika ba. Pakuda kutobatsirwa. Chinyarara. Pamakasvike pamasowe chii chakaitika? Patakasvika pamasowe ipapo takasvika vobva vangu vachitobvunza kuti yakaramba achivabvunza kuti ko okapi yebanga makariisa kupi richiri kungodonha ropa kabanga iroro ramakavadzishura naro kumashure. Saka pavakationa havana kutiziva, ndandine masisters angu apa. Saka inini ndakange ndatova picture kuti harafesi yangu ndikati vamutoyi muri kuona patiri kuenda vakagara apa. Zvikanzi ndiverana inini ndikati aiwa ndiwa zvikanzivo ndikati ngatibvere kuno kuti nyarare musataure. Saka takabva taramba takagara takanyarara. Vakaramba muprofita vachiramba achidzika nawo. Ndopavakabudisa bhandi. Saka pavakanditarisa sisi vangu vakabva vatanga kubudira. Vakadedera naro ivava vamutoyi bhandi iroro vachibvunza kuti bhandi iri nanhasi muchiri naro bhandi ko banga riri kupi ndakakuudza kuti muye nazvo zvese pano. Vachibvunzwa. Saka ndakakuti muye nazvo zvese pano ko banga riri kupi. Ndopavakabva vatozotidedza vamuprofita ivavo. Vobva vatanga kutibvunza kuti chii chakaitika tikati aiwa chingovhenekai zvese pamwe semaonera muri kuita tokumbira kuti mungozvivheneka semaonera muri kuita iwa. Alright, in case ndinoona sekuti mambo wanga ataura murume uyu inhindi handizvo here zvechokwadi kwese kwaenda uri kutsipika achiita everything izvo zvaizoita kuti ava vazomusvikira ari pamasowe achiedze kutsipike Ngozi kuti isabuda sekuti iye udo kuti itanga yabuda kuti azoone kuchiuye kwamambo woripa.
asi mashure omo wakasaina muzvinyorwa kuti shuwa ndakazviita. Saka mambo wati next week mouya pano tokupai judgment. Asi nokumbira mambo kuti mabhinya zvitonani kuti mabhinya tisagara nemabhinya kupinda kwamakaita mambo mudunhu rineri mambo. Tinokumbira kuti kana kune mutunhu kana kuhurumende ungagadzikwe mabhinya zvitori nane kuti aende ikweyo baba pane kuti ati ovhuma mhosva oripa tsuka maropa opedzisira oshungurudza ouya futi pamberi pedare onetsa mambo. Apa vana vedu tinoti vana vedu vachengeteke. Saka nokudaro next week yataura mambo on Saturday muchaya mopo judgment yenyu. Asi zivai kuti judgment yacho inogona kuzokurwadzai mo. Still mukanyabviswe muno mukaende Mozambique Ngozi inozondobuda futi muchauye kuno, asi rendi inonga yaumako mwamambo, hamuzopuwi rendi muno futi zvakare. Zvanga zviri nane kuti munge muri munhu unowe pasi pamhosva yemakapara yese maienda mwechedze kutsipika, kozi zvese umboyo wese mambo uri mudare ramambo Mutambara mosvike pakuripa. Naizvozvo wakapuma chororo akapembera, uri kuti ndizvo uchamuripira here mombe yake kana kuti haudi? Kupembedze munhu uri kutitambudza kwakuti munhu ngati n'anga dzakaona here kusanganira. Handiti wakapembera here chororo? Saka unoda here kumuripira ndakafembera baini. Aiwa, ndakafembera wakati zviro zvendinazvo kuisirwa ndichororo. Saka chororo chari kumuripira here kana kuti haudi here? Kushopu kwangu pane zvaakambondisira kushopu kwangu. Tozotaura judgment. Tinoona kuti mambo kwese tatobva tozi andiye gaba chororo unoda kuripirwa nevanhu vepa1000 vanoda kuripirwa. Wakakwanise kuunza yechuka maropa ngeamambo. Saka mambo wati sekutaura kwaita zvekuti mombe makatora changamire ndinoida ndakandomupe kuti mufudze he handizvo here. Mambo wati judgment yangu ndokupa musi weSaturday. Zvakanaka handina munhu ndakambouraya. Taura henyu asi mapanga ajaji ake, taura henyu pamukada kutaura, but amutoya atisina nguva yekupikana nawo, wakungopuwa judgment on Saturday. Mungataura henyu mashoko amungataura kudare rino. Zvandada kungotaurawo panhau dzemari dzevanhu dzatakawesta tichiwestiswa naamutoyi vari kuramba dare ravo mari dzemabhazi ndodzatati tichidawo kuti tivatibhendi mari dzemabhazi. Ndinoona sekuti nyaya yenyu inozogadziriswa ndichangamire, because apa muri kuzwa kuti munhu uri kutoramba nyaya yacho yese. Muri kuti tiri pamwe pere kuti munhu uri kutoramba nyaya yacho yese nhasi? Tiri kuzwa zvakafanana here kuti mutoyi uri kutoramba kuti nyayadzo dzitori dzekutonyepa nekutosaina handina. Handi muri kuzwa zvarutaura? Saka nekudaro hatigoni kupfuurira mberi kuti tiri kweste mari dzenyu dzemabhazi, because mubvunzo waanongotipindura futi unongotipindura mhinduro yekuti handidi. Todzoke pane zvambotaura tete kuti hatigoni kumusunga mbira dzakondo kunze kwekutora matanho amwe anoteera anoita kuti imwe vanhu vekwa1000 dare rino nevamwe vese neakaurayirwa handitika abatsirike. Handizekuti kwese mari dzemabhazi ngekuti munhu uri kuramba justice inotaura kuti munhu aganyirira mutoyi uri kuramba. Saka kushinga muhomwe kubvise mari dzemabhazi kusvika tasvika, asi kana tasvika kwatasvika mutoyi uchadziriwa. Right, pamsoro in case ndinofunga kuti mambo wanga apedza hake, ndangokupai nguva yekuti mutaure then mapindurika. Handitika kuti hatikwanisi kumubvunza mari izvozvi, because otherwise danho rudo kutorwa ndimambo ka ritori hombe kufure zvimari zvamukuda kudini izvozvo, mari zvamuri kuda tichazofadza mwese, because hatingakwanisi kugara nemabhinya vamunzvimbo muno, handizvo here. Saka at least mambo wanga apedza kuti on Saturday ndichamupa judgment.
pane zvimwe zvaachaitawo nemapepa amwe achafaira through this man kuti mhosva yake ozosvika futi pakuti ndinobhadhara osaina ozotanga kuiramba nhasi padare rino. Saka izvozvo zvega zvinodakidza kuti hasi munhu unogarika naye munzvimbo ino. Saka mambo uchatora matanho akakodzera pamusoro pemurume uyu. Nokudaro tingayambira maoko tipedze dare rino. Disgusting.